We're getting some breaking news coming into the situation where right now. The King of Pop has died. Michael Jackson, the pop music and dance innovator. Mereka beres. Kamu sejarah sekarang. Now at this moment, we're gonna head to the Santa Clarita Sheriff's Awai Station. barir jam nur ini ndarangarira bagomorianda ndaona mwana mama Marianda jara pururuka rayeta kune vakaenda kure kusingazivikanwi nyangwe nemakombiyuta kurwadzwa newakaenda kuenda kure kusingazivikanwi nyangwe nemakombiyuta. I can't believe kuti vakatonhora shuwa zvimwe zvinhu zvakatoma kune mweya yavo yakazorora isvingabvira pasina kana nofona zvikanzisarai pasina divhu chachamunonaonekwa zvikalevo children are cry grace multiplies for the wife chiitika kune vakaenda kure kusingazivikanwi nyangwe nemakombiyuta kurwadzwa newakaenda kuenda kure kusingazivikanwi nyangwe nemakombiyuta kwandotenda nguva yagwana pinda mutembere nguva yagwana ndarangarira pagomorianda ndaona nemwana mai Marianda ndaziva rapi poda mesiyanda ndaradzirwa ravitumira imwenje kune vakaenda kure kusingazivikanwi nyangwe nemakombiyuta kurwadzwa newakaenda kuenda kure kusingazivikanwi nyangwe nemakombiyuta. I can't believe kuti vakatonhora shuwa zvimwe zvinhu zvakatoma kune mweya yavo yakazorora isvingabvira pasina kana nofona zvikanzisarai pasina divhu chachamunonaonekwa zvikalevo children are cry grace multiplies for the wife chiitika kune vakaenda kure kusingazivikanwi nyangwe nemakombiyuta kurwadzwa newakaenda kuenda kure kusingazivikanwi nyangwe nemakombiyuta vandotenda nguva yagwana pinda mutembere nguva yagwana ndarangarira pagomorianda ndaona nemwana mai Marianda ndaziva rapi poda mesiyanda ndaradzirwa ravitumira imwenje. Rest in peace kune vese vakatisiya.